patinoenda kuzvikoro tinenge tichida kuti kana tinge tapedza tinge tichiwanawo mabasa anozotipa mari kana kuti anotipa pundutso yezvatinenge takadzidza kuti upenyu hunge uchienda kumberi. Asi mazuva atiri kurarama unoona pamwe pacho mabasa achinetsa kutamba kana kuti mari inobva kune zvawakaendera kuchikoro ichinetsa kuuya. Zvimwe chetezvo namukoma vandiri nawo nhasi kunoku pamusha waApostle Manalita vauyawo vakati rega ndinopa testimony yangu kuna Apostle. Ndiri mumwe wevanhu vanga vaine mapepa asi chaibuda ipapo hapana. Mukoma Tsadiwa, makasimba here? Aiwa, tiripo, munofarira? Aiwa, ndiri nane zvangu. Uri sei upenyu? Upenyu hatikuedza kukiyakira. Kana kuti wasei upenyu? Fuziya testimony. Taichongoedza kubatanidza but zvaichiramba. But kwezvino tikuona kuti kumberi kwane chiedza. Kwane chiedza. Ndoda kudzokera muchitanga kusvika pamusha unoyu waApostle Manalita. Dambudziko rakakusvitsai panapa ranga rakamira sei, zvakatanga sei? Nyaya yacho ndingati zvakatanga kudhara kubva kasi unoziva kuti kana uchikura zvimwe zvacho unenge wakawandiswa kubva tongoti unenge wakashieldwa anyway. Ndizvozvo. But mukukura unozotanga kuona kuti but vanokusekerera vamwe vacho vanenge vatori ma-enemies avo vanenge vasingade chakanaka pauri. Saka nongoti pakashaya mudhara wangu kuti sei ndo pandakanyazotanga kuona kuti zvinhu is not as what it seems to be. Exactly. So since then ndo pandakatanga kunyazoona kuti right, mukufamba I tried this, I tried that, but kunyazoona kuti chichi kunyazobatika ka ndo panenge pasina. Vanhu vanenge vachikuudza kuti une chipo kuchikoro takaenda takadzidza but kuti zvitranslate kuti zviite mari, kuti tibate mari tikwanise kubhadhara nezvinhu zvatakaendera kuchikoro nechipo chacho chatakapiwa naMwari. Ndo panenge pauchiona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichingotenderera. Unonzwa nemapromises kuti chakupa. Vamwe vacho vanozongopedzisira vatongoita silent, hapana anongotaura newe. Saka kubva pandakatanga kushandirwa naApostle ndakaona change yakutanga kuchiitika, mabasa akuenda achivhurikawo mbichana. Ipapo next week nditone wedding yandikufanira kutorova, nditoriwo cameraman pachezvi pandiri izvezvi. Saka mabasa akuenda achitoita sei achitovhurika mbichana. Ndizvozvo. Ndoda kudzokera pane point yamataura mukoma Tsadiwa kuti pakashaya my father, that is when I realized kuti ndatova exposed. What transpired to uzoti vabereki vangu vanga vakandishuda but kupfuura kwavaita ndapachena, ngati reality kicks in. Wakutanga kuona kuti no vandanchiti hama avasina basa nini. Chii chakatora nzvimbo ipapo kuti uzorealize no things have changed, inini ndapachena, ndapamini? Ndakaona upenyu hwakuoma stereki. Pane handisuda wangu kutaura mazita. Hatisuda mazita. Pane vasekuru vangu vakauya kumba, in fact vakatotora advantage yekuti ndandisiri background ipapo ndandiri kusouth. Vakauya kumba vakatora zvinhu zvanhaka yandakasirwa nababa. Vakauya vachivazotora zvavakatora. Ndikati imungopindirei mumba memukwasha mungotora zvinhu zvamukwasha zvavakasira mwana wake. Mune kodzero ipi yekupinda mumba yemukwasha mubva matora zvinhu zvake zvavakasira vana vake? Inhau yekuti baba vangu havasisipo makukwanisa kuita zvamunoda kuita. Ndo pandakaona kuti aiwa vanhu vakutijairira vaka. Saka kubva ipapo ndo pandakaona kuti aizvika dai mudhara wangu ari mupenyu vaita zvavakuita here izvozvo zvokuti vanongosvika padeni vongotanga kutora zvinhu kuita kunge madiro pamba pavo kasi pari pamba pemukwasha. Ndo pandakanyasotanga kuona kuti no, these people are now taking advantage yekuti baba vangu hasisipo, and just because tiri vazukuru vakufila kunge vane kodzero yekuita zvavanoda pamba. Ndo pandakaona kuti no, these people
vaita kakusekerera izino irema vaitisekerera vabereki vangu vachiripo kwezvinezve mudhara asisipo kwezvinezve vauda kuita yavanoda kuita ndo pandakanyatsoona kuti these people they are up to something which is not good. Yeah, but I understand kuti mumafamilies andije toti mudhara vashaya panenge paine hama chida pa maybe ana bamnini kana kuti ana tete kana kuti there is someone anofanira kusiwa chinzi uyu iwewe ndiwe wamusara pavana makamboedzera kukonsa kuti onai toti ndiana sekuru uye anzodzidzikwa naamai keti vari kuuya vachidai so maybe dai pamwe vakaarrange a meeting yekuti no onaika pamba pakasiyiwa vana zvinhu izvozvo zviri supposed kuchengeta vana. Did you take all those green processes? Problem yacho yakaitika zvakangoitika zviri fast. In fact kuti vasvike mukuita zvavakaita izvozvo mai vangu vava kupomerwa mhosva yekunzi muroi, saka vava kunzi zvinhu zviri kumba ende munotora zvinhu zviri kumba muuye nazvo, saka instead kuti vafollowe protocol havana kufollowa protocol yekuti vanotosvedza ana baba munini nana baba mukuru vanenge vasara. Saka vakabva vangoti isusu tangoenda kumba kunotora zvinhu zvacho zviriko moms vangu muroi, ndozvavaedza kutaura izvozvo. Saka hapana protocol yakatorwa kunzi unoudza ana sekuru kusaidira nababa vangu. Hapana zvakambosvitsa, hapana shoko rakambosvitsa. Saka vangoita madiro avo. Yeah, but looking at your father's side, my relations anga akamira sei kubva pashaya baba zvekuti maybe pamwe waigona kuti maenda ikoko futi vobva vakusiya pachena futi, my relations enyu anga akamira sei? I would say the way ndandina bamunini wangu vanandiri a bit close to, although vakazoshayawo before that incident happened. So ndo munhu wandaitokwanisa kutemba naye kuti mudhara pane team razodaiso patena. So kuti ndizokwanisa kufollowa nyaya yacho ndichizoisvitsa kuvakuru and problem ndisiri paground ipapo ende pazvakaitika ndandiri kusouth. So I think they took advantage yekuti hapana mukomana mukuru padeni, mukomana ari kunze kwenyika, pamba pangona moms nehanzvadzi yangu because hanzvadzi yangu ndo musikana ndo ari padeni. Saka I think vakangozotora advantage yekuti hapana mukomana anotiita sei hapana. Yeah. I want to come back ku issue yechikoro, kuti munhu unotoenda kuchikoro then hapana zvinozobuda. My interviews waitombosheedzwa here unzi uya kunoku toda kuita interview kana kuti zvese zvazvakatovharika ongonga uchengeta mapepa? Okay, this is actually an interesting one. Funny enough, my first ever interview, this was actually a radio interview, as an artist, was Nitorio artist of it. Exactly. It happened in a foreign land. That was my first ever interview yepa radio. Yakaitika in a foreign land without me being acknowledged in my own homeland. Saka ndakatoona kuti chipo changu chitori chikuru zvokutodaro, zvekuti unotanga watoimpresswa nevari kunze kwenyika. Exactly. Ndo pandakaona kuti no, maforces akundifaita vanoziva kuti chipo chiri pandiri chihombe. So kubva ipapo ndo pandakabva ndaona kuti right. Sorry, asoda kunyanya kudiveta. Mamati question yenyu iri papi? I was asking kuti pane pekuti zvese zvinenge zvakavharika ndaenda kuchikoro inini ndabuda ndine macertificates angu and atoribo, but handitowani even kutosheedzwa kuinterview ngonzi uya. Alright. I think for the fact yekuti my interviews aimbouya hawo apo neapo ndiri kunze kwenyika, but waingozonzwawo mapromises nzi tichakubabasa. Then mamwe ma-interviews echipo changu chandakapiwa neMwari ndo andaedza kusesekedza, akasi ndo pandaiona kuti pakuvhurika, but kuti zvinyasovhurika kuti ndo zvainetsa mani. Saka ndo pandakabva ndazoti you know what, home is always home. Rega ndimbodzoka kumusha ndimboona kuti how far. I know kuti kukura kwatiri kuita
there's a time yekuti reality kicks in unoona kuti no these things zvaakuitika izvizvi hazvizi normal. Maybe I need to look for spiritual guidance and all that. Did you take all those steps ekuti ukanimbotsvaga ukanaenda kumachurch kunana papa kunana chichi, then you explain yourself kana kuti sometimes unotosvika iwo ndo vanotanga kutokuudza kuti shamwari life yako iwe yakamira so. Kumachurch taitomboenda but ndakazosvikawo pakusvika point yekuti kuchurch kwacho dzengwa unoona kuti problem yacho is beyond church. Unozopedzera waenda kuculture kutradition yavo umboona kuti hawaufa. Saka kwese taicheka kuti kuchurch kwacho kuAfrican traditional kwacho tichitarisawo futi tichifamba sei. And I'm very fortunate enough kuti ndina mai vangu who is open-minded as well to both options, kuti kuchurch kwacho kuAfrican traditional culture yedu panozvifambisa zvese. She's open-minded. So ndo vamwe vaindinamatirawo pana ndiri kunze kwenyika tichiedza kubatanisawo zvatinenge tichibatanisa. Kwaibuda tsanangudzo here ku both Anglican religions kuti ku ATR maybe nekuchurch pane tsanangudzo dzaibuda here kuti no dambudziko rubva pakati dzaibuda ita so zvipere dzaibuda but waitozoona kuti dzimwe nyaya dzacho hatsi kuda church dzikutoda more for African traditional yacho iyo. So takatozoona kuti it's now beyond church now. Nyaya yacho yekutoda kuti tifocus nechivanhu chacho chigadziriswa because nyaya dzacho dzadzakudzokera panyaya yechivanhu chedu. So mukuedza kufambisa chivanhu chacho vaitibatsira vacho vaitibatsira hatsi kuramba vaibatsira pane pavanogona but ndaizosara ndine question mark mumwoyo mangu ndichiti but kubatsirwa tabatsirwa but indakuda permanent solution. What's the way forward? Because atingati motikari yatombotora example yemota mota yagadzirwa tombodivhirira raputika wakuisa chigamba chigamba chaiswa but it's temporary. Chigamba chinongozosvikawo pachinenge chasevwa time purpose yacho vhiri racho rodhakwa futi. Saka upenyu hwangu wakuita in cycles tingotenderera kasi problem iri rimwe chete. So takazosvika pastage yekuti tatraya zvese. Then one of the fine days Mchembere ndo vakazosangana nawo I think vakasangana social media nepost ya Apostle Monalita. Then from there vachiva contact Apostle and then the rest is history. We find ourselves here but it is I'm just here kuti ndaona mama vachitofara vachipawo own testimony kuti no zvinhu zvazvakarema ndipomedzerwa zvandaipomedzerwa but iko zvinezvi I can safely say kuti zvinhu zvakuita sei zvakuvhurika. So how was the reception uchitanga kuita get in touch na Apostle Monalita? The reception was very warm. It was very warm. She's a free spirit, a warm loving person. Munhu anogamuchira vanhu as they are. She's not selective or atingati munhu ane rusarudza or rusaro raganda or something like that. Munhu ari very open-hearted. So I would say she's an open-hearted person. Asingaiti rusaro raganda, anogamuchira vanhu sezvavari. Yes. And since masangana paita turnaround here kuti now wakunyatsoti izvi zvaisamboitika izvi this week ndashedzwa probably kuma-job interviews maybe 3 times 4 times pamwe ndairi kumbochovha kana 6 months. 6 months, yeah, true. Paitika turnaround here kuti unyatsoti wega yes now ndakuona light. Turnaround iripo. I would say it's still in progress as well because pane zvimwe zvatichiurisana nazvo but I would say kuti gomo kana rakakwira haungonze wasvika pamusoro unotombotanga uchitongokambaira kusvika waita sei wasvika pamusoro but progress tokuiona mabasa akuenda achitovhurika like I said earlier on nditone rimwe graft randiri kutodedzerwawo next week kunzi nditange kurisota. So yeah,
I would safely say baby steps zvichitovhurika. Yeah. I wouldn't expect fast healing or because tatakaberekana nazvo zvazviri zvihombe. Ndizvo. So yeah, I would say it's baby steps, gradual. Yeah. Yeah. Now, this one is, I know kuti it's a tough one, but I want to understand it from you, because wapinda mazviri zvese. What can you say panyaya religion, especially kwatiri isusu ngeni tiri kukura izvezvi generation yedu? I know kuti culture, ukada kuita zvinhu zveculture, vamwe vanogona kuti kai vanenge vakurasika zvambonyanyoita sei. But then here you are saying kuti inini ndatozoona kuti zvechechi panapa hazvisi kubuda, rega ndimboedza zvechivanhu and how we do things as black people. Pakamira seva. Yeah, I would say it takes a lot of courage. That's one thing I have to say. It takes a lot of courage because you have to be very much open-minded. Because ukangoda ungoti one solution kana kuti chinohwani ichocho ndo chega chinoshanda. Haunoramba uchingotenderera panzvimbo one imwe chete because I would say the fact yekuti tine vanhu vekuchina vane religion yavo, but tine vamwe vekuindia, tine vamwe vekueurope, vamwe vemuno muafrica macho imomo. We still have that supreme power. Inogona kudedzwa nemazita akawanda, but tinongozodzokera pachimwe chete. So despite kuti mareligion anogona kusiyana, but tine chinhu chimwe chete chiri in common. So it doesn't matter kuti zvakafanana nemunhu auda kuenda kuZambia. You can go via Kariba, you can go via Chirundo, but kusvika kusvika tese kutoda kuenda kuZambia to achieve the same common goal. The goal is kusvika kuna Mwari. How you get there does not matter, but kusvika kusvika. Yeah, so vamwe kaizvozvi vanobva kudzoti ndezvimwe tsvina madhimoni ipapo ndo patinoti kushaya open mindedness. Because if we still have people who are mahindu, mamuslim, vese vanongozoconsider kuti kuna Mwari, and Mwari iyeye is the supreme power. Inogona kudedzwa nemazita akasiyana siyana, but kwatiri kuda kusvika chete ndokumusoro kwachiko. How you get there ndo yandataura kuti example yandapa kuti umwe auda kuenda kuZambia, umwe auda kuenda but nzira dzacho dzekuenda kuZambia kwacho, you got option yekuenda via Kariba, that's religion 1. You have option yekuenda via Chirundo, that's option 2. Kasi kwatiri kuda kusvika ikoko. Yeah, aiwa ndinotenda mukoma Tadiwa, regaiko zvinezvi ndipe Apostle nguva tinzwe kuti muchisvikawo vachikutambirai dare renyu kana kuti dambudziko ranga rakamira sei, uye iko zvino zvaapapi in terms of progress nepamakasvika. Muri yeZimbabwe ndofunga maona mukoma Tadiwa vana nchitaura navo vanga vachitsanangura matambudziko avakasangana nawo kuti inini nditoriwo munhu akaenda kuchikoro akanodzidza akaita mapepa ake asi chaibuda hapana, uyezve munhu anga achitsanangura kuti ndine chipo, ndinoimba, I can produce music, but zvese izvozvo zvaishaya basa. Zvinova zvakazoita kuti avati rega ndimbotsvagawo mamwe 5 andingatora kuti ndigadzirise dambudziko dzamara vazosvika panapa paApostle Monalita. Saka pari zvino nditenderei kuti ndishedze Apostle vatitsanangurire kuti chii chinenge chimboitika, mweya yetsvina here kana kuti zvinhu zvinenge zvichida kungogadziriswa zvidiki kuti mabasa avhurike, mapepa awakaendera kuchikoro atange kushanda. Apostle, makasimba here? Ndiri pangu Frank. Mazuva ndo anga awanda. Yes. Kuti compliments. Ichokwadi. Because igore rapfuura kana patakapedzera kuonana. Yes. Yeah. Apostle, ndanga ndichitaura namukoma Tadiwa vachindiudzawo matambudziko avo, akazoita kuti vati
rega ndimbotsvagawo mamwe 5 izvi zvemafaya zvekumachechi zvinenge zvaakunetsa. Rega ndionawo kuti ndeape mamwe 5 angandibatsira padambudziko ravanga vainaro. Vachitanga kusvika pana vaApostle, dambudziko ravanga vainaro ranga rakamira sei? Ndingati dambudziko racho yange itongori family attack yekuti anga asiri ega but family yavo. Saka zvinhu zvaitongotambudza kumunhu wese kuti iye paari kuchema kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba, achibvunzawo sister yake zvinhu zvake hazvisi kufamba, achibvunzawo mama wari kuchema futi, handiti zvinhu hazvisi kufamba. Saka ndo mamiriro anga akaita nyaya yake. Yes. But zvino kavanobva wataura kuti hanzi pamwe mudzimu yako haina skiri. Ndanzwa wachitaura kuti ndine mapepa ndakatoenda kuchikoro ndikanodzidza ndikaita sei, asi chaibuda ipapo hapana, majob interview hakuna. Ndoti ndichishandisa chipo chandinacho chekuimba nekugadzira music, zvese zvanga zvakagara pasi. Midzimu isina skiri here kana kuti kutori kurwiswa kunenge kuchiitwa mhuri muchadenga, panofamba sei baba Apostle? Okay, kurwiswa kunenge kuchiitika nekuti munhu wese anotungamirirwa nemidzimu yake kubudikidza naMwari wedu, handiti. So nyaya inoitika ndeyekuti vaya vanenge vachikurwisai vaya vanotanga vatsikirira kumidzimu kuya, handiti. Saka kana vatsikirira kumidzimu, midzimu haichakucheuki. Hakutongoitawo kunge munhu ari kungofambawo nemhepo, ari kungopupuruswa nemhepo. Vanokusungira zvese zvokuti iwo unoita sekuti uri kunamata hakuna Mwari, but Mwari variko, handiti. Saka ndo zvinhu zvinenge zvaitika. Panenge patoshandwa chiroyi chikuru chinenge chaitwa sei? Chaitwa. Yes. I know kuti munhu azosvika paextend yekuti rega ndimbotsvaga mamwe 5. Unenge waane zvawaakuona zviri kuitika, kuti izvi zvasisiri normal izvi. But ndingakasikisii ndisati ndatanga kusangana nematambudziko iwayo ekuti majob interviews achona haachabuda. Chingakasika kundiratidza kuti izvi zvinhu izvi pane zvaakuitika muchadenga, ndinoona nini Apostle? Right. Unogona kuona vamwe nemadreams. Madreams aunenge uri kutorota anogona kutokutaura kana uri munhu anoziva kuti life is spiritual, handiti. Saka iwewe paunotorota madreams une zvauri kupulana kuda kuita, madreams anotokuudza kuti pane hondo dziripo. Ende paunozoda kana kuda kutotraya unoona zvichinoramba. Ndo paunobva watoziva kuti pane zvinhu zviri kuitika. Ende vamwe vanhu kana kuti unenge uchitonoita nawo unotoona ivo vachitobudirira vachitoenda kumberi. Iwewe zvako zvobva zvangoramba. Yes. Yeah. Manje pahope ipapo pamwe pachona ukada unodzitsanangura kuti vedwe ndasangana nehope dziri kunditi zvakati wanzi mwe tsvineyo ndononamatawo. Ndopaita sei manje Apostle? Because vandiri kutarisira kuti pamwe ndo vachandipa guidance, spiritual guidance. Pamwe ndo vachona uri kusvika uchituka uzobva akudza kuti iwe mwe tsvineyo tuhope twako panapo iwe ukangotaura panobva paitika chakati chakashata. Izvozvo ndozvitiri kurudzira even vabereki kuti chipo chinotobva mwana anobuda nacho mudumbu, handiti. Saka pamunoona achitaura madreams mozotoona zvaakuitika zvinhu zviya, masanwa kuzvikoshesa zvinhu zvakadaro. Ende mukaona mwana futi ari kukuudzai, bonzi kusangana nemasituation iwayo kuti munhu anototaura kuti inini kubva ndiri musikana kana ndiri mukomana ndaitoudza maparents angu madreams, ndaitovaudza zvinhu zvawaiona zvichitoitika, but hapana action yawakaita sei yawaitora, handiti. Vaingondipindura kuti isusu pano tinongonamata, handiti, tinongonamata. Saka zvauri kutotiudza izvo hameno zvauri kudi, zvauri kutaura. Asi nhasi unowi ndasvika kutokura, handiti. Matambudziko aya atowesi, kunyanya vamwe vayo kuti vanenge achitomendwa nezvemaspiritual wife, zvemaspiritual husband, ari kungoroorwa achirambwa achiroorwa kana kuti kuroora, handiti, kasingaperi, handiti.
saka vabereki muona kuti kudhara handiti Frank kwainzi izvoni vabereki vaiti mwana akadzoswa handiti and aitoperekedzwa handiti mwana achidzoka kurambana kwekudhara ndosaka maiona dzimba dzekudhara dzaisimba vanhu vari kuchembedzana even vanhu vaichembedzana nenyaya yekuti vanhu vaisangorambana vari tu zviri kuitika nhasi handiti paitoti kana vanhu vatadza kuwirirana zvekuti wakusvika pakuti kunorambana pane vaiperekedza handiti madzitete kana chi woperekedza mwana uya uya waperekedza mukadzi uyu kuhama dzake painoitwa dare handiti rainoitwa chii chatadzikwa chii chadai poenzaniswa kana dziri nyaya dzekuti dziri kuyananiswa dzotoyananiswa vanhu vaakudzokerana dzekurovana dzedzendo dzaiti even kudhara ikoko aiwa paibva patonzi aiwa takambomuregerera pekutanga akuvadza mwana wedu amubvisa zino adi akakumbira ruregerero iko zvinapamidza futi arova futi chi mwana wedu saka isusu taakuchengera upenyu hwechi hwemwana wedu ngaadzoke zvake pai ngaadzoke pamusha but nowadays unoona kuti vanhu vanongoti vari kuona mwana adzoka pamba handiti next month anenge atoone boyfriend the following month atoone nhumbu handi muri kuzona akutoita futi umwe mwana akutonza pamba pai hawazvitsvagi kuti sei mwana uyu zviri kudai anongosiyiwa akadaro kudhara vaitofamba toanoti chii chadzosa mwana pamusha chii chaita kuti mwana komana wedu arambane nemukadzi then vaitogona kunoudzwa kuti paya musi waakaroora tiri kuona pakati pehama dzenyu pana akabva abata kushereketa kwakaipa pamusoro pechi pevana ndosaka muri kuona imba yake isina kuita isina kumira chigadzirisai makadai kuitira kuti zviregere kuti vamwe vaitodzogera nevakadzi wavo vamwe vacho ndo vaizoti chigadzirisai handiti zviregere kuzoitika futi zvinhu zvakadai handiti so ndo zvinhu zvinenge zvakakosha kuti kana maona kuti panenge pane mhepo dziripo apa handiti pano mwana watotaura akatogarwa nedhimoni racho atoroyiwa aiswa chimunhu chinenge chatokomandwa kunzi paanenge akuona Frank akutomuona sechimwe chinhu haachabhomuone saFrank uya wawaitaurirana masweet things handi murozona iwe wotoshambidzika saka patiko mukadzi wangu inga aindirespecta aitaura neni zvakanaka pachinko zvino ndakungotukwa left and right hapasina rugare mumba kungotukwa akutondoona sechimwe chinhu kutondiona andakabata pisi yechingwa anozoredza dzamwa anenge afuridzirwa mhepo yechimweya chaanenge aiswa maari kuti enda unogare mumukadzi uyu atomende murume iyeye wabva varambana yes tiri ipapo apostle ndofunga maburitsa pfungwa yakanaka yekuti kare vabereki vaiti mwana akadzorwa vanoti hongu wadzoka asi kuti tikutambirisi toda kumbotango tafamba tatsvaga kuti chaita kuti iwe uzobuda mumusha chii chii chachinja apostle kubrainwashwa here kana kuti notiko zvinezvi vabereki ukada kuvaudza kuti amai baba inini ndiri kufambawo zvichida pamwe muchivanhu ndine zvandiri kusangana nazvo ndonzi pane zvoda kugadziriswa abcd mumusha vanotanga kutokuudza kuti wakuita zvekuromba wakudaita zvemishonga panapa watotota asi tikada kuzvitarisa futi marudzi ega ega vane nzira dzavo dzavaiitawo nazvo zvavaiita kuti vaita sei vararame ukaenda kumabhudha vananzi bhudha mwari wavo ava vana ala ava vana chi vese vavo vane nzira dzavanoita dzekunamata asi chakakosha ndechekuti tese we believe kuti there is a supreme being that we should really worship saka chii chiri kukanganisika kuti vabereki vatava navo iko zvinezvi apostle kuvaudza kuti ngatimbofambai zvekumachechi izvi baba zvandiremera ndaenda kumachechi kwese uko ndaitwa fire zvichida pamwe mweya wacho wamanifesta wataura ndini ningi ndikuda chakati paari uyu zvaramba kushanda handeiwo kuchivanhu vobva vakudza kuti aiwa ndezvimwe yetsvina wauda zvemishonga wauda kuromba
Ipapo Frank ndo pari kurasika vanhu vakawanda. Vanhu varasika zvakanyanya nekuda kwekuti one, tiri kutora chirungu pamusoro, but chirungu chiya futi hatizivi kaucha yevarungu. Ti kana zvadai vanofambisa sei, kana zvadai ivo vanoita sei. Handiti tinoona varungu vachibudirira. Handiti isusu vanhu vatema tichitenderera panzvimbo imwe chete. Totadza kufungisisa nekuziva kuti aiwa isusu takapiwa upfumi hwedu nematateguru edu mukati menyika yedu, asi tikabvumaka, handiti kuuya kuzopambwa, handiti kuuya kuzokolonizwa tichitungamidzirwa bhaibheri pamberi. Handiti ndosaka wakaisa kuti ukarohwa hanzi dama kuleft mupe futi right. Zviya hazvisi zvaMwari zviya. Handiti ndezvevarungu zvawaitira kuti wakaona kuti vanhu vatema kudhara wangu wakasimba. Vanhu vangu vakasimba vasingajimi. They were strong. Wangu ane bhonzo rakasimba. Saka wakatoona kuti panapa tinorohwa. Handiti tinopondwa. Saka isusu igatiwa paridzire. Tingonyore tikande kamwe kanhingi kedu apa kavhesi kedu kekuti kana warohwa kuleft ipa kuright. Handiti muri kuzona. Saka vakanga vachiitira kuti vanhu vatema vangogare vakazvipeta vachitya. Waiona marume maguru, handiti ndomboona mamovhi aya anoitwa aya, kuti waiona kuti varume vakuru vakasimba kadi vaiswa cheni nekamurungu kasina kana kane mabhonzo zvako, kachivaisa cheni vachirohwa vachiitwa sevasingadzoreri. Nokuti wangatanga kuparidzirwa iro riri kunzi ukarohwa kupi kuleft ipa right. Saka munoona kuti ndo pari kurasika zvinhu zvese. Vanhu havasi kuziva kukudza midzimu yedu kwakangofanana nekuti iwe uri kutoudzwa kutoti mubereki wako nhasi haungatadzi kumukudza, haungatadzi kumurespekta, unosangana nemunyama, unosangana nematambudziko. Saka zvafanana nekwakabva vabereki vedu ikoko. Tinosanirwa kurespekta maancestors edu. Handiti tichinamata Mwari. Mwari ndivo vanonamatwa wega. Asi tichitenda kuti midzimu yedu iripi? Iriko. Tisingamhuri kuti mweya yetsvina zvakati. Because vanhu chaurotadza kuziva ndechekuti Mwari vakafanana napurezidendi wenyika. Nhasi uno Frank haungoti kana une zviri kunetsa umhanya straight kuna purezidendi munanga kuofisi. Hazviite unotosvika ukamhanyiswa nevakomana vaya vanonga vane pfuti kunze vai kuti vatoda kuonani zvamboita sei, ndine nyaya dzangu zvaka vanokumhanyisa ipo paya. Asi ukatanga wafolowa protocol yekuti ndina chairwoman wemunzvimbo yandinogara ndiyo ndichataurira nyaya yangu. Chairwoman achaona kuti nyaya yako yega ndiisvitse kuna kansela. Achasvitsa kuna kansela. Asvitsa kuna kansela achaona kuti nyaya yako kuna MP. MP ndiye achaona kuti ega ndisvitse kuna minista wezvakati. Ndiye anodhila nenyaya idzi. Handiti nyaya yako yakusvitswa kuna minista. Minista ndiye anozoona nyaya yako kuti nyaya ine udzami iri kuda purezidendi iwo pachawo. Ende chitarisa imoona kuti machanel iwaya handiti ukada kutarisa unogona kupedza gore uri kudzifambira. Ndo zvinofanana nemanamatireti tinoita kuna Mwari. Kumidzimu yedu ndo denga rekutanga. Koita Jesu mwanakomana waMwari ndiye Mwari wacho. Kwakusvika nyaya dzedu. Saka nyaya dzedu dzinokurumidza kufamba sei kana takudza midzimu yedu tichiziva kuti takaberekwa. Ndo kunotanga hatina kuti ndo paunoona umwe munhu asinganzwisisi zvatiri kutotaura pano, unomunzwa kuti honai wari kuti tinamate midzimu ndo inotozotisvitsira kuna Mwari. Aiwa, unokudza midzimu yako ndo kwakanzi kudza baba namai mazuva ako awande panyika. Handiti saka iwewe uri kukudza midzimu yako sei? Unogona kutotanga hako utongotaura. Handiti nemaanzestors ako kuti maancestors angu honai zvinhu hazvisi kundifambira zvakanaka. Kana usingazivi zvazvinoitwa unongotora mvura chaiyo, mvura yako mukapu
handiti wototaura uchitodira mvura yako pasi iyo yaya this vanhu havazivi kuti ivhu iri rine simba. Uri kutaura namother earth uchitodira mvura yako mvura pasi uchitaura zviri kukunetsa wotaura kuti onai ndinonamata. Mamwe maancestors edu vanhu vaitonamata handiti. Saka unotaura sekunamata kwamaita ndo zvandiri kuita, ndiri kunamata Mwari iye akasinga denga nenyika. Asi onai zvinhu zvangu zvaramba zvakasunga, pindirai padambudziko rangu. Handiti watopedza wakuto hauna kuenda kunokonzauta mun'anga, but watora mvura iwewe wadira pasi uchitaura nyaya dziri kukunetsa. Kana uri mumwe munhu ibva watora ivhu paipa paunga urudira ndakutowapa recipe kombo handiti. Ibva watora ivhu repaunga urudira mvura paipa uchitaura handiti. Ibva waisa mudhishi mako isa upfu huchena geza unozonditaurira. Unotanga kuona zvinhu zvako kana zvanga zvakasunga zvinenge unotanga kuona zvinhu zvakutotambanuka kamhepo kakuti fe chinyi. You see things like that. Saka zvakakosha kuremekedza kukudza midzimu yedu tichinamata Mwari wedu nekuti ndiye musiki wedenga nenyika. Yes. Asika ipapo apostle ndoona kunge pari kutiremera futi nekuda kwekuti vabereki vatiri nawo mazuva ano vanotanga kutorasa vabereki vavo ivo pachavo nekuti kuchechi vari kuudzwa kunzi kana ivo vabereki vako vasiri kunamata muchechi muno vakarasika takukupa vabereki vanyowani vemuchechi. Saka tinozogona sei kukudza vakatisiya vadzimu ava ivo vabereki vachona varipo vanofema vari kutadza kuvaremekedza? Mukoma Frank ka machechi akuziva handiti kuti midzimu haitukwi. Ndinotovanzwa vachizama kudzidzisa vanhu kuti kune mapurified spirits handiti emukati medzinza rako handiti akadzoswa kuti azosvikopedzesawo misheni yekubvisa urombe mukati medzinza handiti. Saka imimi muri kurasika paanouya mapurified spirits aya imi ndo pamunenge muchiti out handiti muchituka muchidzinga chakanaka. Ndosaka muri kuona kuti urombe nekutenderera zvinoramba zvichiitika mukati muupenyu hwenyu. But vanhu havanzwisisi. Munhu anotanga kuda kutenda zvinhu zvezvo zvaari kutodzidziswa naprofeti wake naprofetesi wake kana napasta wake kana naapostori wake anozvitena akuti aiwa wanga vasi kutaura kuti midzimu vaya wanga vachitotaura mapurified spirits ana Abraham nana Elijah atochinja atorasika ega atorasika. Saka munoona kuti maspirits ana Abraham aya ana Elijah ndo vanotobatsirana nemapurified spirits ema-ancestors edu handiti. Saka hazvizivikanwi izvozvo kungopusa all the time. Saka izvozvo izvo ndo zviri kupa kuti vana nhasi munhu anosvika kukura unoona kuti ndadhila nevanhu vakawanda Frank vanonga vachingochema aposto iko zvino ndatoone 40 years iko zvino ndatoone 45 iko zvino ndaane 47 48 iko zvino ndazoone 50 chakati iko zvino you say things like that. Unorotei? Ndinongorota pamwe pacho ndinenge nditori kumusha ndichitotonge ndiri kutaura nemadhara nemachembere ekare ndichitotonge you say things like that. Uri kuzviroterei iwe uri kuAmerica? Uri kuzviroterei iwe uri kuUK uri Australia uri Canada uri Russia? Uri kuratidzwa kuti your roots, know your roots, know your identity. Wakabvepi? Handiti. Saka ndo pari kurasika vanhu vakawanda mozoona vanhu vachisangana nematambudziko mukati muupenyu. Hazvinzi ukagadzirisa zvinhu zvedzinza rako zvechivanhu wakutomuka waan'anga watoone ngundu watoone aiwa kwakunoreja chete midzimu yako. Ndo zvinhu zvinofanirwa kudzidziswa izvozvo kuti ungopinde kana pateaching yazvo wotozi hazvimboni ndiri kuona vamwe ndiri kuzoti sei makamhanya kutenga machira iwayo ese because anenge akamhanya aenda pamunhu pane zvinhu zviri kumunetsa ova itsinotenga jirai ubva watenga jirai ubva watenga jirai
waremedzwa maybe midzimu yako haisitomboda izvozvo iri ungoda kuti uvarangariro chete umbodira mvura pasi uchitaura nawo umbotengawo waini yako nechisupa ungodire pasi uchitaura nawo waini hairevevi kuti ndemanjuzu zvinotaurwa nevanhu izvi even matateguru edu nekuti matateguru takabva kwakasiyana-siyana isu maforefathers edu matateguru edu vakabva kuportugal ndewe mawaini ndewe mawhiski handiti saka iwewe handiti hausi unosanwa kuti unotora chisupa chako waakuitira mamwe matateguru ako emuno nekuti vakazosangana nenyaya yekuroorana pachirorwa pachinzwinyi waakutora zvimasupa zvako waakutora mawaini ako dira pasi kwete unodira kumvura handiti dira pasi apa uchitotaura nyaya dzako handiti unotoona zvinhu zvaakutotanga kutokutambanukira uchinamata mwari wako machechi aya furenga wataura machechi aya ngatizwe kuti machechi mamwe mazhinji aangooma kauti aane maleaders waisa vanhu mukeji yekuti vanhu vanga vachivatengira dzimota vanhu vanga vachivavakira dzimba vanhu vanga vachivavhurira mafactory makambani mabhizinesi akasiyana-siyana vanhu vanga vachioshipa iwo handiti muri kuona unoona zvinofanana pane umwe wekuzayocha wandakanzwa achiti regai ndikuudzei vanhu chokwadi muri kuramba muchinditi yawe muchifona muchiisa mameseji vhurai ministry yenyu mutori nechipo chenyu chakakwana inini mwari wangu haana kuti ndivhure ministry mwari wangu akati ndicharamba ndichinamata ndiri kuzayoja uku kwandinenge ministry yangu yehealing and deliverance ndakataura nevakuru wangu echechi kwakubasa kwanguko kwechipo chiri pandiri but handipo nekuti ndivhure ministry ndiripo nekudzidzisa nekudhilivha nekudii ndikati munhu yakafanana neni zvandakaudzwa nemweya kuti varamaministry haunawo handiti siyana nazvo iwe urikuda kuti udzidzise vanhu vazive kuti kunamata kuita sei uchiita healing and deliverance yanu yako uchiita counseling and prayer yanu yako saka ndo field iyo yandaka zvechokwadi ndakati zviri kuitwa baba ava elda wekuzayoja ndo zvandiri kuitwawo nevanhu vanhu vanga vachikoti kochechi it's not about church ndo zviri kuziva vanhu tese tikangoti munhu aita chipo atanga chechi yake munhu aita chipo atanga chechi munhu aita chipo saka vanhu vachaenda kupi vanhu vachaendepi because machechi azara manje senge muno muzimbabwe machechi arimo uri kuona aine vanhu vatatu vangani handiti machechi akazara arimo ekuti aiwa sarudza chechi yako yeonenda handiti enda unonamata kuchechi kwako like inini ndiri kutoenda kuchechi kwandiri kutoenda handiti ndiri kuita healing and deliverance yangu kumba kana ndanzienda nevanhu kuprayer mountain ipapa tatiri kwamutemo kwamutokoko nevanhu handiti tatoenda nevanhu vachinosangana nekupona handiti ikoko uri kuita sezvauri kutumwa nemweya dzidzisa vanhu vazive kuti mutungamiri wechechi haaziri yaanonamatwa founder wechechi haaziri yaanonamatwa because ndo situation yataanayo saka vanoziva kuti vanhu vakaziva izvi zvokuti midzimu yakakosha vanoziva kuti vanhu vanovhurwa meso vanobengenuka but ndo vanhu vaya futi woti vanopota nekuseri ari kutonogadzira zvinhu zvake zvemudzimu because ndine vanhu vakawanda maministers of god mabishops maapostles mapastors maevangelists vanenge vachitotaura kuti chechi yangu inini ndine vanhu vakawanda but ndota problem yekuti painenge yakura pai vaya vandinenge ndatoo ndo vateedzeri wangu vari kubva vanditorera chechi handi muri kuzona saka ndiri kuona kuti zvinenge zvine chekuita nechivanhu kuti pamweda pane zvinhu zvandakakanganisa pamwe ndaisasanwa kana kuti kutanga chechi ndaisanwa kuti ndinge ndichiramba ndiri kuchechi kwandiri unomboziva kuti ukataura nevakuru wako ichechi hapana paanokuramba vachibvisika chipo chiri mauri vataurire chokwadi enda kumethodist enda kuanglican enda kuroma enda kuchiko ungaende waudze chokwadi enda kuzayoja waudze chokwadi enda kuafm waudze chokwadi inini ndauya zvechokwadi ndoda kunamata pano asi inini ndagara ndine chipo chakadai
hachiti kuti ndichirambe. Ndikachiramba chipo ichocho munondiviga. Handi muri kuzona. Saka kana ari pastor anoziva zvaari kuita asina godo. Bosi unenge wakutaura kuti inini kana mati vanhu vemusangano havasanhuwo kuzviziva. Zvechokwadi tichangosiya vakadini. Inini ndinokontinya nevanhu vangu kunze uko ndichita basa rangu randadini randajaira kuita. Watopedza. But vanhu nenyaya yekuti havadi kutaurawo futi chokwadi kumachechi kwavo vanenge vakangohwanda zvinofanana nekuti tine n'anga dzakawanda dzinoenda kumachechi. But ukatomubvunza kuti saka manje mufundisi wenyu ari kuzviziva here kuti imimi muchitobuda kuchechi mune makamirirwopo nevazukuru unotoda munhu atokuwara nekuseka kuti aiwa vamwe vanotozviziva but vamwe vanenge vachingoti as long as usina kuya uchizviitira pachechi papi panapa uchiita uri kumba kwako. Saka hazvisi zvokungoti kana une chipo handimukona ndo dambudziko ratasangana naro kumapostori kuti vanoti umwe ari panapa umwe ari apa pane heji muri kuitei vese vada kudzurutsa ngoni wese ingoni vese vari kuti umwe akati Eriya zvakanaka umwe ari kuti Eriya mambo umwe ari kuti ndoponoona kuti pari kuleka wisdom pari kuleka uyezve pari kuleka rudo nekusanzwisisa maoparetero ezvipo izvi kuti pamwe pacho unombotumwa kuti uite sangano rako. Yes. Ndinopendera Apostle ndoda kuuya panhau yamukoma Tadiwa nhau yekuti ndine mapepa handina zvandiri kuita ndingabatsirika sei ndichinganyobvunzira vamwe vakitosa muna mukoma Tadiwa yekuti vanenge vasiri munomu ane mapepa ake asi atoriwo munzvimbo yaakaenda kunoshava anobatsirika sei munhu akadaro? Okay. Kuuya kwawakaita like now zvinhu zvokuti pane zvimwe zvokuti ndinogona kungoti munhu kana ndaona situation yake kwaari kure handiti ndo patinogadzira makombo aya tochimutumira handiti kuti ashandise paanenge azowanira mukana ochizouya hake handiti paground. Yes. Tiri kudzidza zvakawanda Apostle. Ndofunga muchitsanangura mabata zvinhu zvakati wandei zvatinofanira kunge tichiita but zvimwe zvachona tiri kuzviita overlook nenyaya yekuzviti isusu taakunamata. Chandofarira ndechekuti imimi munoona mativi ese muri kunamata pamwe chete muchikudza vadzimu. Kune vamwe nhasi uno vabereki vatori kokunzoko vekuti vakanzwa mwana achitaura kuti vabereki vangu ngatisumukei timbofamba vanotanga kutopopota hauzvizive inini ndiri mutikoni ndiri mufundisi chivanhu chedu chakashata here mweya yetsvina here Apostle kana kuti chivanhu chedu hachina kumboipa chinhu chakanaka zvikuru chinoita kuti urambe une covering yemaancestors ako pauri through Mwari wedu musika vanhu. Nyaya inongodikwa chete chinozoita kuti vamwe vanhu vamhure zvinhu zvechivanhu izvi mabatiro anozoita vamwe vanhu asina kumira zvakanaka. Kozoitazve kuti umwe munhu vaitotemba nemunhu waiti ndiro akagarwa nedzimu remusha but munhu yane kusera akazofamba akanoromba akapedza dzinza handiti. Saka ndo zvimwe zvakupa kuti vamwe vanhu vanogona kutozvimhura nekuti anenge ari kurwadziwa kuti ndine hama dzakaparara ndine vabereki vakaparara ndine vanin'ina ndine vakoma ndine chi wakaparara nekuda kwemunhu wataiomberera mukati medzinza tichiti ndiye mugarwe womukati medzinza. Little did we know kuti munhu azofamba nekuseri handiti achinoromberera kutsvaga masimba kutsvaga zvembiri ndo zvinhu zviri kuuraya chivanhu chedu. Chiri kuita kuti vamwe vanhu vafunga chivanhu chakatoipa. Chivanhu chedu chakanaka zvikuru kana chichifambiswa nenzira yakanaka nzira yakachena
nzira isingadi kuda kuzotsvaga chindini chimbiri chekuda kuti ndichionekwe nenyika yese. Handiti ukangoziva kuti iwewe ka uri panapa pane kuziva pako apa patori nemidzimu yepo apa patori nemidzimu yepo uko, meaning makawanda zvamakawanda iwewe haukwanisi kuklema kuti unogona kusunungura nyika yese. Pane vachauyawo kuuri vanofarira zvaunoita, kuno vachatsvagawo kumwe kwavachaenda, but nyaya iyoyo yeugreedness ndo yanetsa iyoyo yekuti munhu anoda kuti ndinzi ndini pasi rose. Vanhu vari kuzoenda vachinoromba, ende varomba kudaro mhuri dzikapera, vasara vaya havachatodi, bhosi chinhu chavanenge vakaita pavaiona vanhu vachipera vakamhanyira kuchechi. Hati muri kuzviona manje vakamhanyira kuchechi, asi vaisaziva kuti midzimu yavo inawo zvakare iri kuvachengeta. Midzimu yavo ndo yakatovachengeta ikazovapushira kuti mhanyirai kuchechi. Saka havazozvinzwisisi, havazozvizivi izvozvo kuti aiwa midzimu yedu ndiyo yakatotiendesa kuchechi, kuti tinohwanda tiri nekuti chandiri kubvunzira Apostle, nhasi unoyu tine vamwe vanofona anokuudza kuti mandiri kufamba ndiri kunzi ndine shavi reuvhimi. Pashavi reuvhimi iroro ndiri kurirwisirwa nevamwe vari mumhuri. Handiti zvakadaro ndikachiendawo kuvabereki vangu, vabereki ngatifambei, vanokuudza kuti isusu hatiite izvozvo, ndezvemweya yetsvina. Ndosaka ndati mupajekese kuti chivanhu chakashata here kana kuti aiwa hachina. Dzimwe nyaya dzacho idzodzo Frank, unozobata kuti vabereki vavo vakatoromba, ndivo vari kutotsika vana vachingoti zvinhu zvedu hazvisi kudii, ivo vanenge vachitoziva pavakatsika kuti haisusu manje tikada kufamba navo vakasunungurwa zvareva kuti isusu kana kuti tiri kutofa. Bhosi pavanenge vakaita mhiko dziya vanenge vakatotaurwa kunzi mukazodai mune shoti munoda kuti vana venyu vamakabereka ndo vamunoda kushandisa, obvuma kuti vana varakabereka onzi asi pemunenge mukazodai henyu kunzwa tsitsi vachichema zvavanenge varusangana nazvo, imi mukazoda kufamba navo mamaziva kuti ndokufa kwenyu. Saka vanonzvenga naizvozvo. Tonamata isu tonamata, hakuna munhu waona kuti vana vako vari kuramba vachidzoka nemaproblems woramba wakangogara kudai iwe uchinamata zvauri kunamata zvadii kunzi kuti vana vaite sei vasunungurwe. Yes. Muri Zimbabwe ndinovemba manzwa Apostle Monalita vachitsanangura dambudziko rakasvika namukoma Tadiwa rekuti munhu akatodzidzwa akaenda kuchikoro aiva nemapepa ake asi chaibuda ipapo hapana. Ndofunga maona zvimwe zvezvinhu zvekuratidzwa naApostle kuti tiri kutiza pachivanhu chedu, asi nedzimwe nguva ndiko kunenge kune mhinduro inopfuudza matambudziko atinenge tiri nawo nekuda kwekuti tiri kuzviti taakunamata zvechivanhu, mweya yetsvina kana kuti mweya yemadhimoni. Nedzimweni dzenguva tinenge tichitoratidzwa hondo dzinenge dziri pamberi pedu. Ndakamirira ZimNewsBeat TV, ndoda kuti chisarai ndichikukurudzirai kuramba muchilaika, kusubscribe nekushare maprograms ese atinokupai.